Hello guys, sokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret amaconfessions zita ndinoitwa Glory. Nyaya yedu yekutanga hanzi ndakarumba nejongwe. I hope you are having a wonderful day kwakasiyana siyana kwamuri. Tisati tapinda munyaya yedu ndoda kuti tingotenda mukoma vedu mukoma vakatibetsera pana mama panyaya yemaglass. Kusatenda uroyi uyezve toda kungoti Mwari akuitire zvakanaka. Mama vanga vasingaoni vanogara kupolokwane vakavagadzira maglazi vakavaendesera. Toda kutenda zvakare tine vanhu vazhinji vavari kubatsira kuwana maglazi at a reasonable price. Aiwa, regai titi Mwari akuitirei zvakanaka. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Makasimba here vatete Glory? Ndinoreurura kurumba nejongwe. Hongu maverenga zvakanaka. Jongwe chairo rinoti kuku gori gori goriya. Pandakazvinzwa ndakatoshamusika kuti ndizvo here, wanikwe ndizvo chaizvo vatete. Jongwe chairo rakatoita kuti nditewo somebody in life. Tete regret yandinayo ndeyekuti ndiri kudyiwa nenguva. Nguva yandakanzi ndinofanira kurarama yakwana zvekuti February 2026 ndinenge ndisisipo pano panyika vatete. Ndinenge ndainda kwamupfiganebwe, asi nyaya iyi ndiri kuda kupa chenjedzo vatete kune vangada kora gwara randakatora ndichiti veduwe siyanai nazvo, nhamo haina wayakambouraya. Izvi zvema-get rich quick kazhinji hazviperi mushe. Ini hazvisi kundiperera mushe. Vakandipinza muchiraundi hazvivapereri mushe zvakare. Zita rangu ndinonzi Ratidzo uye ndine makore 38. Ndiine 33 years. Nhamo yakaita kundisukurudza. Kana imi vedare makambosvika stage yekuti unohwa sekuti nyika itori nepesinari newe, stage vatete yekuti unoita senge wakazora tsvina imbwa uri kusemesa. Ndati makambosvika stage yekuti unokumbira sauti chaiyo inovava asi hakuna kana umwe chete anokubatsira vatete, stage yekuti unofamba uchitaura wega, stage yekuti hauzivi kuti uri kubva here kana kuti uri kuenda. It's zvikwereti after zvikwereti, living from a hand to mouth. Hauna kana saving, hauna kana mukando wauri. Zvinhu zvose zvakaita kusunga kuti ngi. Yekuti ukanzwa noku padoo unovhunduka usati waona ari kukuda ndiani, sekuti unenge uchiziva kuti wavingwa nechikwereti. And hameno zvazvinoita kana uine nhamo vatete. Unongoerekana waona uri muzvimbadzo. Vatete, nhamo yangu yaita kunge spiritual sekuti hapana bhindauke randainge ndisina kuita. Utenge huku dzinofa, uonde bhero, unowana nyete dzoga dzoga, utengese friziti chairo, chinyararai zvenyu, asi kunge uri kutengesa mazizi. So kuita decision yekuromba kwaitova pamusaka penhamo yainge yaita chiname pandiri. Mukufamba umu uchiti kuda upenyu ungafamba, ndipo pandakasanganawo nemumwe musikana anonzi Liane. Liane aiva musikana akarongeka, waitoona kuti even skin yacho yaidla magrapes iyi. Ndakasangana naLiane ndichinotenga chitsaona chehupfu chekuti ndidye ndiwedzere kutambura. Vatete, Liane aienda same direction yandaenda naye, asi ainge ati arasika kwaari kuenda sezvo nzvimbo yacho yanga itori new location. Saka akati kana ndisiri busy ndimuperekedze. Ndakatombozesa kuti kana ndikabiwa nekukura kwangu kwese uko ndigoti ndanga ndichiendepi, asi ndakangoita zvivindi chero ndikabiwa. No one was going to miss me anyways. Ndakapinda mota maLiane mainwira chirungu choga choga. Liane chinguva chiduku chandakatenderera tichitsvaka paiti vatete vake airatidza kuti munhu akarongeka mulife. Takangotanga kutaura chino nechocho vatete, tikatsvaka house number dzepamba paida tikapawana. Pane chiitiko chakandishamisa tasvika panhamba dzaitsvakwa naLiane. Pane kuti abude anongogodza panhamba dzaitsvaka, akaramba akagara mumota, akati pamba pavatete vake aida kuzovarova nesurprise one day. Takaita U10 vatete kwava kudzokera neroad yandaigara nayo. Liane akandidzosera kumba akandipa 20 yekumubetsera kwandainge ndamuita. Vatete, ndakapembera kuita senge ndapiwa million chaiyo. Ndakatoita calculations twangu ndikaona ndatova nekamini grocery kangu. Ndaizhinya sheve tusheve. Liane akati achapota achindipa tubasa tuma part time. Ndikamutenda chaiko nokuti nhamo yainge yakaita kupfunya chisero mukati meupenyu hwangu. Ndaipota ndichinoitira Liane uyu tumabasa. Upenyu hwanga hwava nani mbichana panyaya dzechikafu, asi ndainge ndisati ndabuda mumadhaka ezvimbadzo nezvikwereti vatete. Ndakaudza Liane kuti ndaizoda basa full time kana pachinge paita mukana. Akati hawanzoita mafull time maid nekuda kwemapersonal reasons. Asi kana ndainge ndisina dambudziko, kune kwaaiziva kwaipedzwa dambudziko rinenge
rangu. Pasina nguva ngani ndaizogona kuitawo madam boss. Ndakafarira pfungwa yaLieni. Ini chaiye kuzobudawo muzvikwereti. Handina kuda kumbofunga roviri vatete kuti ava madhiri ei ivawo. Chandaingoda kusiya upenyu hwekutambura kumashure. Ndomborarama makasoft life sevana vevamwe. Ndakati Lieni paanozoenda next time asandisiye zvamuchose. NaLieni vatete tainge totoita senge tine ukama. Aive nekama kakundifarira kakanyanya. Taitoshamisika kuti nemari yainge anayo wai aida kutamba nemusvuuganda huku isina kana makushe. Imwe pfungwa ikati iwe dzikama iwe. Asi imwe ikati uri kufuratira makomborere. Vatete mupfungwa dzangu makava nekupishana kukuru. Asi ndakazosvika padecision yekuti nditize namo. Lieni akanditora akandiendesa kwasekuru 2 Pondo. Sekuru 2 Pondo pamba pavo paizara kuti shatu vatete. Vamazukuru vavo vaiuya kuzotenda zvavainge vaitirwa nasekuru. Vanhu vose vaiuya ava vairatidza kuti in terms of zvishando zvepano pasi aiwa vainge vakarongeka. Ndakapindawo mumutsara wekubviswa munamo vatete. Chansi yangu yakasvika ndokupinda mumba muya. Ndokuwana muna sekuru mumba mavaigara nejongwe rechibhoyi rairatidza kuti rinodya rechiguta. Raive rakamoneredzwa hore yese iyi nezvuma type netype vatete, black white red for danger zvichingodaro. Vatete sekuru havana kumboti pamutondo pamusasa, vakangonanga pamwoyo wenyaya. Ndainge ndaneta nekudya nhoko dzezvironda. Ndainge ndodawo kudya huchi hwenyika. Vatete sekuru 2 Pondo vakangoti zvaiva zvishoma, vakatora shanga dzechibage vakakandira jongwe riya. Chobo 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 3 4 chobo vatete kuri kuchobora chibage. Jongwe racho rinenge rainge rakaneta nekudya chibage plus nekukora kwaranga rakaita. Ndofunga dai raizouraya raiva nemafuta fani. Sekuru 2 Pondo vakati chibage chachoborwa nejongwe ndiwo makore andaizoita mari yakasvinura. Asizve paiva nechimwe chinhu chavainge vasina kundiudza. Chibage chainge chadyiwa nejongwe ndiwozvo makore andaizorarama. Kutanga nhasi chaiye muchidimbu vatete ndaizorarama 5 years dzoka. 1 2 3 4 5 kupela. Ndaizoenjoy life kwete zvekutamba. Ndakatanga kungoita mari yaimbotiza pandanga ndiri munamo. Lieni aimbopota achindisimbisa achiti tagara tose tichangofa asi beta kufa wamboenjoya. Ndakatanga kuita mari pane chinhu chimwe chete chananga ndisingaiti kubatsira hama. Pandaive ndichitambura vevaipo handiti vaiti ndakaromba, saka beta ndirombe ndichienjoya. Imba ndakazvodza kuti handitengi kutengerani kana ndikafa vanhu vagowana zvekuwirirana. Nada ndaramba pachiputukezi vatete. Hembe hadzina basa vachapfeka dzikadambuka. Kana ari mapati ndinotonzi the party queen. Dzimwe nyika ndinoenda vatete kuita kunakwa nelife. Vatete 5 years dzava kupera. Chitengi cheoxygen yangu chava kupwa. Chokwadi ndigozorangarira kuti paimbova naparty queen. Ndakabvunza Lieni kuti hapana chatingaita here kumbozama kuwedzera makore. Lieni akati ndinenge ndotsvaka munhu kuenda naye as a sacrifice, a stranger, asi hafaniri kuzviziva kuti ndizvo zvandinenge ndichiita. Vatete ndakabva ndaziva kuti Lieni kundifarira kwaita zvaiva nechirevo. Chero zvekutsvaka pamba pavatete vake aiva mastatement. Ndikutofunga kujoinisa mai vanouya kuzondiwachira ini, asi dambudziko riripo vatete. Maikodzi ndi prayer warrior chaiye. Ndichaona kuti ndoita sei sekuti tengi rangu rava pakotatu kunopera. Vatete regai nditaure ndichiti zvese zvandakaita nawo nguva yangu yava pedyo kupera. Ndine maregrets here hongu ndinawo. Ndinoziva dai ndisina kukara mari zviri excessive vatete ndaitambura, asi zvimwe denga raizondiropafadza ndikadirirwa pfuma. Ndaizoitawo mhuri yangu ndoonawo vazukuru vangu. Pari zvino handina mwana, handina murume, ndiri roja. Chandingori nacho izita rokuti party queen pamwe nemazimotikari. Hazvizikamwe kuda ndichabheuka nemotikari mumwaka uri kutevera ndikaenda kunyika isingadzokwi. Ndiyo inyaya yangu vatete yekuromba nejongwe yemakore akachoborwa neuko. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Tete please hide nyaya iyi ndapota hangu ndingazikanwa apa ndiri munhu ane pride hombe. Pane nyaya makaverenga yemusikana aida kudzosa murume waakavharira tete. I'm one of them panyaya iyi. Kudhara tete ndaienda kuchikoro ndichiita yandoita. Paive nemurume wandaida but murume uyu aiva asingandicheuke, maybe inyaya yekuti ndaiva mwana wechikoro. Later on ndakazosiya chikoro nenyaya yemusikanzwa iyoyo. Ndarara neshamwari yadhedhi vangu
mama vangu vakazonditi ko murume uyu mutsvuku murefu anogara, ndakavati handizivi nezvake mama. Vakatanga kutsvaga about murume uyo kusvika vazomuwana. Life yake and murume uyu ndichamuti uncle. Uncle vaiva munhu ari rough but ari sweet at the same time. Kumuda kwese ndakamuda because aiva nemari patime iyoyo ende aipisa. Mama vangu vakaita zvese in power kuti andinyinge mufesi. Takadanana mushe iye achishanda ini ndichishanda. Rimwe zuva n'anga yamama yakati murume ane munhu waari kuda kudanana naye, saka iwe tizira. Yaita sekudaro ndakatizira akanditambira. Mawana akatanga tete. Nhumbu yakaramba kubata dzama ramama vangu vandiendesa kune imwe n'anga. Yakati hazvinetsi, tanga warara neni then murume wako. Ndikaita sekudaro te. Baba vaiva murume rinozimitsa kudarika murume wangu. Zuva iroro murume wangu akauya akadhakwa, aiforce kurara neni cause aisada kurara neni murume wangu. Ende ndakanzi rarai pasofa ndopaiva nemhiko. Murume wangu akangoitawo zviya kungoita. Murume akazotanga kuhura tichigara kumba kwamai vake achiura. Ndaigara ndichema, aihura nehure raitondisvotesa everyday. Ende amai vangu everyday vaiuya kumba zuva nezuva. But aitoona kuti murume haasiyepi. I tried kumudyisa zvikaramba, kumupfekera mushonga zvakaramba, zvese zvairamba. But mwana wangu aisimbiswa namadzibaba vaya vemugomo. Ndakazvara but murume haana kumira kuhura. Takarambana tikadzokerana. Patakadzokerana manje I decided kuenda naye kwamadzibaba. Takapiwa jira resungano but zvakashaya basa. Ende munhu wangu ndaimuda but kuhura aiva mawani. I still remember paakandirovesa nehure rake. Ipapo ndakachema tete. Iye haana kubata. Auya kumba kuzongorara chete. Mazuva akafamba ndakatanga kugara kumba kwedu. Ndakamusiya akaita mwana futi nepambi yake. Akasiya mwana akazoda kudzoka back. But ndakaramba kusvika ndabvuma. Airara kumba kwedu murume but no sex. Ndaizivei tete kuti kuchauya John Cena wemukadzi kikiki. Murume akatanga kungondisema dzama raandasiyana naye. But mama vangu vaindipa pressure kuti murume wako fambai. Mainana kusvika edhera ndakaudzwa kuti ave single murume but kuna John Cena wechikadzi ari kuuya mulife yake ende iyeye ndiye soulmate yake ende avarambani vacharwa but vachava vose kusvika murufu. Ipapo manje paindinetsa. N'anga yamama yaiti ndini ndega wani. Ko uyu ndeupi manje? Ndakasimba pamasove ndakanyarara. I tried kushandisa jira kuti mufesi adzoke but no munhu. Rimwe zuva ndakaudzwa kuti murume wako ndamuona ane mukadzi mutsvuku. Vanhu vaiti ishuga mama nenyaya yebhodhi. Handina kuzvitora serious hangu. Ndaiti be achadzoka. Tete mazuva akafamba ndakanzwa kuti abvisirwa $12,000. Ini ko zvaakatokosha naime mukadzi uyu. Akazotanga kutaura neni but nekuda kwekuti pane mwana ndaingotaurawo hangu. Ende one tete ndaenda kumapiripiti kunotsvaka mushonga kuti varambane. But zvakaramba kuenda kutuka mukadzi kuti siya murume iye. Kuedza kutuka murume vaive vese. Ndakasvika pakuneta tete. Murume ndomuona everyday but hana basa neni. Even if I try kugeza hana basa neni. Anongoda gadzi rake hake. Mwana wangu mukomana anochengeta hake. Izvezvi ane 10 years. Asi mwana asiwo murume wangu mwana ndewa madzibaba. Patakafanane murume iye. Zvese tete ende mukadzi wake anotomuda zvakadaro. Pandakauchikwa tete ndakaita 2 weeks no sex. Murume ndopandakazomumanikidza pasofa but ndanga ndatova nenhumbu kare. But ndakapiwa mushonga kuti vafanane. Murume ndomuona mutauni pese pandapinda mutauni. But anongoita yake ini yangu. Hana kana basa neni. Zvondirwadza dzimwe nguva ndovaona vese mutauni. Mukadzi ari kunaka zvandinoona ini. Ukamutuka anonyarara. And do you know why? Ndaimuti John Cena. Rega ndiseke tete. Iye akasimba. Kasi anorova tete. Hadi shit. But ukamutuka pafoni anotoseka. Mumwoyo tete mukadzi anorova yeye. Kana varume anotsika. Ndakamutumira varume kuti vamurepe. Tete. Varume vakarohwa ivavo. Umwe wacho akarohwa maballs. Umwe akachekwa nebangwa pahuro. Akaenda kupolisi ega. Akati self defense. Ndo nyaya yangu iyoyo tete. Nyangwe ndakatuka murume pane vanhu. Hadairi. Apa mwana wangu hana birth. Apa ndini ndoitisa kuti mukadzi wake arware ndichida help. At some point achichengeta mwana wangu. Ndakatorwadzwa kuti why Mwari achidai achipa vakadzi vakasimba zvese. Apa ex wangu akusimba kugeza kunaka imi. Handichataure munozoti ndonyepa. Atry kumunokora tsoka but zvakaramba. Apa ndine ngozi ikunditsoma tete. Zvakaoma ndichauya nestori iyoyo but now ndichaudza murume kuti mwana haasi wako.
wotoona kuti apedza chikoro, cause baba vake in'anga yakandiuchika. Apa hure riya rakanditorera habe wangu, akasiya mwana akatiza akaenda kuchihure. Tofara tikasangana achiti handei kunorova mukadzi wake anhingi. And we are planning big cause ane nhumbu mukadzi wachona nhumbu ine vana 3 akaenda kuscan. Shamwari yangu ndio yakandiudza kuti akatakura vana 3 and tete mufesi ane vana vakawanda but hapana kana one wake, vadiki vese vahombe ndo vake chete. Plus ava zvakaoma tete, tisaita varume kunge mapenzi. Apa mukadzi akati if you need anything call me not my husband. Apa isu taive tajaira kumudedza nezita. Varume venyu ana sweet hanibe iye aitoti dedi nyangwe pavanhu hanyari nemurume wake. Apa vamene patown tete. I hope tadzidza 1 or 2 things here. Kuti dzimwe nguva chero munhu ukamubatira mushonga kana asigadani ngasachati. Handiti muri kuzviona? Handizivi kuti kuna sister yangu tingati kudii. Kuti should we continue because vati kwai vakambotumira vamwe varume kuti vanorepa John Sinaria. Zvinozi John Sinaria kwai rakavakava rikavacheka pahuro. Saka mofunga kuti munhu akadaro mungamudii. Zvimwe zvacho ndezvekungobvuma defeat. Bvumai defeat kuti aiwa apa zvaramba. Then move on with your life. Ndozvandotoona because ukaramba uchiconcentrate nevavengi vako pambacho unozoona kuti kuzvanda kutoita kunge benzi naiveduwe. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Hi auntie, I'm a boy child hangu. And ndaita confession. Also, I need help. Ndichaisa background of the story so that you help me out. So from zvandonzisiswa my older siblings vakakura vachigara nagogo kumusha, baba namai vachitsvaka cheuviri abroad until mukoma vangu vakuru vapedza A level. Vakatora hanzvadzi dzangu 2 ndokutanga kugara vose muHarare. Achivachengeta ini kwakuzoteverawo ndati samuke sezvo hanzvadzi dzaiva kuboarding school. To cut the long story short, mukoma vakazotizirwa namaiguru ende mufunge taive tisina basa nazvo kana kuti zvichapa picture yakaita sei. We are so happy for him because vachiri mukomana nemusikana maiguru ndo vaiva amai vaitiperekedza kuchikoro, made sure we never lacked anything and felt the motherly love through her. Even if our mother was miles away, we felt her love through the phone nemukuitawo kwavo. Kubvira maiguru vangu vazoitwa official, zvinhu zvakabva zvatanga kuchinja. Vakati hamudyi chakati zvedi taisadya kana uchibika. Ndaizviona kuti hanzvadzi dzangu dziri kubatikana sanike mukuru wacho takamboti mimba, asi paiti pakauya hama kana vaenzi maiguru vaimhanya-mhanya zvekuti taishamisika nazvo. Ndorangarira rimwe zuva musikana anonditevera akanetsana nawo kwakunzi nemukuru mirai mukoma vauye mugadziriswe nekuti aisada kutenga uye aigara ari kubasa. Aingapedzawo fundo yake yose yehigh school. Mukoma vachisvika takagariswa tose pasi. Musikana mukuru kwakutaura zvose zvainge zvaitika. Asati ambosimudza musoro kuti abvunze maiguru, vakangoti saka wakuenda kusaidhi revana vamai vako ka. Saka haundidi, hamundifariri pano. Pahanzvadzi hombe yakangosimuka tete kwakupinda muspeya matairara kwakurongedza hembe mukasecho kwakuti handei. Takaenda kumba kwemunin'ina wamai uko kwatakanodurura zvose nezvimwewo zvainetsa. Vakatitambira zvavo tikagara. Asi takazotambira shoko kubva kuna mama tichinzi tatiza kumba kwakunzi dzokerai. Mainini vakati endai zvikaramba zvakadaro munodzoka pano pamba penyu. Takaenda kumba tikasvika mukoma wachipopota zvisingaiti. Vachiti makangorongedza mukaenda sanike musikana mukuru. Zuva iroro akachiona. She used to cry tiri muspeya. Which I think was to cope because aiti kunyangwe akada kutaura ainzi nyarara zvopera siya zvakadaro. Kana kuti unotaurisa plus iye aiti kuti ndinomisidzana nemuraura hazviiti ndingazoita vana tete vaya vanogara vakarewa. Musikana mukuru akazowanikwa akaenda asi akasiya tsinidza kunesu. Kana zvaenda nepamwe mainini vaiveko vese nambuya sezvo aiziva mamiriro akaita zvinhu ndokuenda zvake. Ndo pakazotanga nyaya hombe manje. Ndakangotanga kunzi ndinorepa vana kumaraini kwandaigara. Hapana kana mai vaisaindiziva. Chero vemusika, musikana wandinotoreva akatomborohwa achinzi ari kuda nemurume upa next door. Ende vakamuunganira vari 3. Asi zvisinei tete, mukoma wedu hatina kubvira tamuvenga. Taingoti kusaziva kwake, tikada kutaura nyaya inoperera kwatiri. Amai vakazomboshanya pavakauya takavaudza zvese. Kwakumbotirambira sezvo muroora wavo was all glitters to her. Until vakunyimwa food yavainge vatenga vairariswa mudining nemagumbezi andakatokurawo aripo. Handisi kushora hangu but tete everything from the house to the end in that house is my mother's and my father's.
and understood her pain kuti vari kutadzawo kudya cheziya, but all she did was to keep quiet. Amai guru never even bought or brought anything besides mbatya dzavo. Saka nekubatikana kwakunobvunza sister yavo yakavaudza zvese ndokudzoka kuzobvunza mai guru. Havana kuramba, vakatowedzera kuti vana venyu vanonetsa. Vakati ivo vakandiwanikidza ndichitobvisa mwana wevanhu mburungwa, hanzvadzi yangu haive munzira netukomana. Saka mai vakatirongedzai mbatya dzenyu kwakunotisiya kwamboya. Fast forward, amai vakadzokera zvavo kwakuzonobatwa chirwere chavasina kupiwa zita at that point. Musikana mukuru ndiye anga akuvariritira nekuti kuti vaudzewo mwana komana wavo aingoti mama. Amai guru havana kurega kunyora list re what is needed mumba. Amai vakava nezvinhu zvekicheni yavo yekumusha aitobvisa zvasakara oisa mumba, ongoti handi pano ndepenyu here futi, kumusha hamuendi zvekudaro. Saka zvakazoitika was amai came back, and since vaive pamapills she had to eat, but chikafu can't get. Vaipiwa food manheru. Mwanakomana wadzoka kubvawo basa. Apa vasore vachingodutira mapiritsi asina food. She got worse. Vakademba zvisingaiti tete. Apa ini nesister yangu we can't do anything. Kana kuenda kunobika vanoti haisi kicheni yangu. Hongu vanokanganisa, asi siyai zvakadaro. Nyaya yacho, I've given you the bottom line because I need help. My brother ari murima. Everyone anomunzvira tsitsi, asi hapana anoda kumuudza. He got to the extent yekuti bvunza tese vana vaamai vake kuti makandivengerei. Even dzimwe hama ukaitwa rufu onyaradzo omafaro is not told. And tose zvakatibata. We just discussed the three of us because two matwins ekupedzisira achiri kutanga high school, and they've been staying nagogo ever since. What pains me most is amai vangu kubatwa kwavari kuita zvose zvavakashandira zvongoparara here. Mwana wavo vanomuda zvisingaiti zvekuti vagara vachifona vachidemba to all of us. Asi naye vanhu tingapaitawo sei? Togarisa muroora here pasi, ana tete kunze uku. Yes, ndoziva tete nemuroora vakanetsana havaonani, asi vakawirana vanodana zvisingaiti. Poitwawo sei? If there is any other person, even female, how do we get about it? Nema siblings. Mukoma tovaudza here, because as young as I am, I feel it's overwhelming zvisingaiti for me. It's really affecting me somehow. All right. This is a difficult issue, but let's talk about it. Tanzwa kuti mama vaigara abroad, vakasiya vana, mukoma vakaroora, vokauya mai guru, pamba pemaparents. Mai guru vauya vakatanga kutonga hamudyi ichi. Mama vadzoka abroad, vanovatiswa pai mudining nemachira akare. Mama havadyi chikafu. Pandakatumigwa nyaya iyi ndakanzi vatete, imi muri muroora, imi muri vatete, we need you to help this. Let's talk about kuti zvinhu izvi zviite easy for my brother. Shoko raMwari rinotaura kuti man shall leave his father's house and cleave to his wife. Number one, dambudziko rakaitika nderekuti makoti akati aroorwa akauya akazogara pamba pavamwene, family house. This house was bought kuda kuma-60s kana kuma-70s kana kuma-80s. Yakatengwa namama. Zvino mama muridzi wemba ava kuvata mudining. Number one. Number two, mama vane health condition. Mama vanonyimwa chikafu. Vanongopiwa chikafu kana bhudhi mwana wavo adzoka. Pamba pavo mama voti nyararai. Hatidi kunetsa muroora. Ndinoziva kuti vazhinji venyu vari kuona video ini varoora, especially varoora natete. Ndoziva kuti hamuwirirani kazhinji kacho nana mama. Asi kusvika pakunyima munhu chikafu, kana matosvika ipapo munenge madorashika. Ende ndikutoona kuti muroora akagara auya neattitude kuti ndichavatonga. Ende pakaita problem, tichida kuti tidiscuss problem. Muroora ane upper voice, anogara atoti iwe nyarara, uri kuda kutora side unotora side revana vamai vako. Vana vamai, these kids vane pamba pavakazvarirwa, pamba pemaparents vavo. Title deed ndiya daddy namama, but vana vakunogara kwanamai nini kwanani because of muroora akauya. Madzimai, kana taenda kudzimba dzevanhu, let's get there and respect. Know your position.
togara ndichitaura nyaya yemaboundaries kuti no boundary yako paunogumira. Ini ndikaenda kumba kwamwene wangu ndotoziva kuti panapa ndiri muroora, totorespecta mama tiite sei toita sei. Pane kusvika togarisa vanhu pasi tototi right tapinda sumukai hapasi kudliwa panapa. That is not right. Ivo vakauyawo kuno vanoziva kuti kumba kwamaishekaina. Kana vauya kumba kwamaishekaina handiti ndiri muroora, kana vauya kumba kwamaishekaina ndotomeka shori mamuka sei mama, mukai mugeze mvura ndaisa. That's being hospitable and being respectful. Handiti mamuka sei mama, ndokubikirai chii? Ndidli chakati ndodla chakati ndobika. Maswera sei mama, chii chimwe chiri kudiwa? Handiti ngatipananei nzvimbo dzedu. It's not like vari kuuya kuzokutonga. And mukadzi uyu, she's very lucky kuti she got married into a family yevanhu vari kurelaxa. Chandingaudza my brother apa ndoziva kuti muchati ndataurisa asi regai nditaure because munhu akandonyora tsamba yake like munhu ari kushungurudzika. Iyi nyaya iyi imi vemumusha katongoti ndekwancuve, imi vekwancuve makundotongwa kana nemutoro. Muri kuzviona makundotongwa nemutoro. Imi vekwancuve gadzai madzitete madzisekuru mugare dara. Muda nemukomana wakadliswa mukoma wenyu wakadliswa nomukadzi. Mugara pasi movaudza kuti the way you treating your mother we don't like it. Hapana chinhu chakangonaka pasi pano sekungotaura kuconfronta munhu yekutongomudza kuti my sister, we respect you, you're my brother's house, but remember this is our father's house, this is our mother's house. Kana muchati mai vangu vane condition morega kuvabikira sadza, kana regai ndikuudzei, pane zvimwe zvinhu zvamunotoziva kuti unogona kunditsika ugonditsika ugoita zvese zvaunoda, but at some point unoona kuti no zvakwana. And this is the point where you're supposed to say no. Handiti vanhu muroora ngarigariswe pasi adzokesiwe kupa kwavo anodzidzisiwa how to treat other people. Kana kuti ngavarongedze mabhegi vanotsvaka chi1 room chavo vasiye mama vagare pamba pavo. Makadi itete zvakatangira pandakarwara zvisingatsananguriki zvekuda kufa chaiko. Ndakabatsirwa nevanhu vePentecostal Church yemazuva ano, vazhinji munoiziva, handichataure hangu. Asi vakazondinamatira after 3 weeks dzekurwara, ndainge ndakuita senge munhu akafa kuonda nekuchenuruka ungati iscones apa ndiri mutsvuku. Madoctors aiti maacids ndichipedza mari kutenga mishonga isingashandi. Ndakapora in just 2 days after the prayer. Ndanga ndakutoda kufamba nekuzvibatsira. Chokwadi Mwari ainge aita minana. Ndipo pakatangira kunamata kwangu. Nekutenda kwangu kumunamata tichienda manheru oga. Miono yangu ikabva yanyatsofurika. Ndakawana basa estate mumadheudheu Marare, pane mashopu ekudyirwa nekunwa. Ndaiva waitress. Aiwa nzvimbo yaive iri pamusoro. Vose vane mari vanouya ipapo, vachena nevatema. Muridzi weshopu wandaishandira aiva musikana muchena in a mid to late 20s. Ndakapiwa uniform zvikanzi wava wepano. The previous day ndisati ndaenda pabasa apa, ndainge ndarota mumwe musikana wechikuru achindituma akatsamwa zvisingaiti, achiti nhonga pasi muvhu painge paine tumabeads ema-traditional attire, the different colors. Guys, nditoti aindinhongesa. Muchiroto umo ndaiita sendashungurudzwa uye ndisingafari kunge muranda. So musi wandakazoenda pabasa for the first time, ndichizopiwa uniform nemurungu, manager vainzi vaizouya kuma10, tainge tasvika kubasa kuma9. Ndainge ndichitofara kuti ndawana basa. Murungu aindifarira apa basa racho raisarwadza. Manager vakazosarosvika ndainge ndatoita ese mabasa amangwanani. Pandakati kutarisa manager, aive musikana wechikuru akanaka, asi fesi yake yakarema. Ndakabva ndati deja vu kunge ndakambomuona somewhere. Ndakatomumhorosa nemufaro ndichitoda kutoti ndinenge ndinomuziva somewhere. Aiwa, manager vaisatoda kutondiona, vakatosunga gotsi, vakandiignore, vakabva vaenda kwavaienda. Nechemwoyo ndakangoti zvimwe havasi kunzwa mushe kana kuti kunyunyura munhu mutsva. Ndainge ndatsunga kushingirira ndigototanga kuchema nefirst day here kuti ndakavengwa namanager, zvaisataurika.
Mazuva akapindana ndaida basa rangu. Vatengi vese vandaisevha vaindipa mbadharo yatinoti tipu uye vaive vakawanda. Vasikana vandaishanda navo kuri kwandiri pabasa apa vakatanga kuita godo vachikomplaina vachiti makastoma avo haachavadi akuda ini zvichinzi ndine udyire. Saka vasikana ava vakatanga kundinyeya vakabatana namaneja. Murungu ainge anzwa zvakanaka zvakawanda zvaiva zvitaurwa nevatengi vachitenda basa randainge ndichivaitira. Murungu akawedzera kundifarira akanditi keep your head up and keep it up. I'm proud of you and I appreciate you. Ndakafara zvokuti vhiki rakatevera ndakanzi handichaiti zvewaitressing. Ndakapiwa faira nemurungu raiva nemareceipts ezvinhu zvaitengwa pabasa apa. Ndakanzi ndaizopota ndichikavha basa raaccountant wake sezvo ainge ari paholiday. Basa racho kwaive kuronga mainvoice nemadates netime chete. Ndikafara zvisingaite. Ndikanzi ndiite take my time no rush uye ndakanzi ndinogara muVIP section yemamanager epaestate iyi kuti ndisaitirwa noise. Ndakaita seizvozvo. Basa rainge rakapusa iroro. In about 20 minutes ndainge ndatopedza. I checked for mistakes ndainge ndaita nemazvo. Mumwe musikana aive in the 30s aive marketing shamwari yamanager akandoona akati yowe mwanasikana inga uri unyatsochigona chinhu chacho. Ndobva apfuura achienda. Musi uyu manager ainge ari paoff. So pandakaenda kumurungu nefile akatofara akatocheka zvese bo. Ndobva atonditi wagona. Ndamurerutsira akabuda akaenda asi akakangamwa file. Akandifonera akati ndakangamwa file. Give ningi kureva manager mangwana agozondipa panenge achisiya cash apo. Ndikaita sekudaro. Mangwana acho murungu akauya achipopota achiti ko ndainge ndazosanganisirei mapepa inga ndainge ndagona wani. Ndakapererwa ndikati maziso boyi. Ndakatoshamisikawo nazvo. Ndikabva ndaziva kuti manager ainge abva nganyura mapepa kuti ndiite sendisingagoni basa mumaziso emurungu. Yewe ndakatoona ndainge ndakavengwa pabasa apa. Ndakatanga kunamata hada. Yainge yadova hondo. Manager aiuya kuhope achindirwisa ndichimukunda. Vakabva vabatana nevamwe vasikana vepabasa vaiuya segroup kuhope vachida kundimanikidza kudya ndichiramba. My real life vaitondiedza chikafu ndichingoti no ndiri pamutsanyo ndakaguta ndine maacids. Marambiro acho anga akunetsa. One of them akandipa change yemari yangu yetip kuhope. Ndakavarosha vachiti uya tigeze. Vakamira mvura yakachenuruka kunge ine sipo kuchiita kunge kuHarare. Ndakaramba. Vakatarisana ndokubva ndapepuka. Murungu akaramba achindifarira. Ndaipiwa mari yakawanda. Dzimwe nguva inoda kufanana nemasenior waitress achinditi I have big plans for you. Keep your head up. Murungu wangu, she was young and a business owner apa ari single. I would tell her I'm inspired by her. Takaita kaukama so kaisadiwa nevamwe pabasa apa. Manager akatowedzera kundivenga. Aisadaira ndikamumorosa. Basa irainge riri basa rangu rekutanga. Ndaisava neexperience ye anything asi ndainge ndatsunga. Aitengeswa sushi, Japanese food. Manager aiti kana pane vatengi vakagara vachidya aibva ndituma kuti vabhadhara. Ndairamba aibva ati ndichaudza murungu kuti hauterere. Makastoma anonetsa mabhadharise kwakaenda asati abhadhara ndiwo unobhadhara. Saka ndaizongoterera. Umwe musi paive nemurume aidya. Manager akati enda unowapa bill vabhadhara. Ndikatomuti vachiri kudya ndozoenda. Akati no. Akati ndatanga kusaterera. Ndakaenda murume uya akati aizobhadhara in a few minutes. After a few minutes manager akandinetsa kuti ndiende kunobvunza mari. Ndakaenda zvikanzi nemurume aiva muchena. You know it's really rude when you keep asking me to pay when I'm busy eating. I expect you to know that as someone in the hospitality sector. Munoziva, ndakanyarara apa I realize ndainge ndatamba welcome chaiyo. Ndakada kuzoti ndanga ndichipiwa pressure namanager ndine urombe. Asi yainge yadeuka. Mangwana murungu akandipa lecture achiti unopposed macustomer bill kana mabvunza. Hazvina kupinda musoro sei ataura kudaro. Manager vakatanga mberi kwangu vakatanga kumhangara kuti ndiri kupa macustomer pressure ende ndikatsiura handidi kuteura. Sezvineiwo murume uya yaiva shamwari yemurungu
anenge akaudzwa murungu kuti ndaitwa harassment nawaitress wako mutsva. Hama we, kusina mai akuenda. Ndaitova innocent. Ndakazorota vasikana vaya ndinoshanda navo vachiti hande kumba takakwira mota inenge bhaki isina cover. Bhaki iri raiva nemvura yakachena. Ndainge ndakagara mvura umu kumashure kunge mutapu. Ndakabva ndaona vasikana vaya vachiti hande kumba. Tichita kunge tiri kuwirirana. Paive neshangu itsva dzandaifanira kupfeka dzaiva pasi. One wevasikana vaya akabva adzipfeka achibva asiya dzainge akapfeka dzetsaro. Pakadaro mvura iya yakabva yarasika. Ndikasiyiwa pachena. Vakakwira mumota vakaenda vakandisiya ndichibva ndapepuka. Muzuva rinotevera murungu akauya kubasa akachena akapfeka maring, machain nemawaistbeads. Maring sei one yacho yainge ine mufananidzo wedehenya remunhu. Imwe yacho yaive nechinyorwa chinenge triangle ine zvitsono zvinosangana pakati. Kunge saini yeFreemason kune vanoiziva. Imwe yacho yaive nedombo rinonzi opal rinopenya. Imwe yacho yaive nekaredhi kunge ruby muchiuno. Aiva mashells nemapearls nematombo. Ndakatoti makachena asi maring ainge asina kunditira mushe. So that day murungu aingoenda kutoilet. Ndakadawo kuenda kutoilet. Yaiva tsika yangu kunonamata mutoilet. Ndakaita seizvozvo. Ndakatosangana nemuimbi wenziyo dzekunamata muno muZimbabwe. Ndikatomuudza kuti nziyo dzake dzinondisimudzira. Handina kuziva kuti murungu aiva mutoilet achinzwa. Akabva abuda. Handina kufunga zvakawanda. Ndikadzokera kubasa. Akazonditi, ko iwe unoenda kuchechi here? Ndikati no. Akati, do you pray? Ndikati no. Akati, do you dream? Ndikati no. Ndakanyepa nekuti ndaida kunzwa kuti aiendepi nenyaya yake. Akati hapana, iye haendi kuchechi. Ndakarota zvemanager achipopota achiti ndiri mwana wemuchangani, ndiri muchangani. Ini wandirerutsa. Akapfeka nhembe ari kumamisha kuChipinge. Hope idzi dzakandinetsa asi ndaive ndisina dudziro. Mazuva akafamba ndakaona musikana wanga ndakarota achipfeka shangu dzangu uya achinzi ava anotevera manager. Ndakabva ndaziva kuti andibira chigaro changu pabasa. Ndozvaireva Hope. Kubva paitika zvinhu izvi zvakachinja. Mari yainge yakuuya shoma. Mari yematipu yakambomira. Ndaisimbopiwa ma10, 50, 100, 200 US yetipu pamunhu. Zvakabva zvapera. Ndakatanga kupiwa ma1 US okutoshaya. Mamistake andaitoita ndaitowashaya kuti sei. Rimwe zuva murungu akandipa 20 US achiti ndibatsirikane netransport. Manheru acho ndakarota murungu mukadzi uya achinditi takaona kuti unoshanda. Ropa ramuri kuunza ishoma kubva kumakastoma. Tinoda 6 liters dzeropa pazuva rega rega. Sekererai makastoma vapei zvavanoda vaende vachifara ndokuti tiwane ropa. Ndakamuka ndikaudza mai vangu tikanamata. Pandakaenda kubasa murungu akandifinyamira zvikanzi perfume wazora iri too strong ende inonhuhwa. Handiidi. Ndainge ndisina kuzora perfume. Yaive yagara iri pauniform after yagezwa. Ndakangonyarara. Mazuva akafamba ndakanzi chimboenda kumba tinozokudaidza. Ndakazviudzwa nemurungu muzvina bhizimusi. Handina kumbofunga kuti ndadzingwa basa sekuti ndaive ndakapusa ndaivimba nemunhu wese. Mwedzi yakapindana ndakazodaidzwa vavhura rimwe branch. Ndakaendako muridzi wenzvimbo yacho akati asada kundiona ainge ava kungondivenga. Ndakaenda kumba zvaramba pane zvavaironga. Ndokumiswa kwandakaita basa. Ndakazorota inzwi raibva pachiedza richiti ndakakubvisa munzvimbo yerima. Ndakati munorevei? Zvikanzi rega kuone. KuHope muviri wangu wakatakurwa ukaendeswa kuetourist destination. Panga pari paisland. Ndakapinda mvura tikadzika pasi pemvura mainge mumakomo nemapako emvura. Ndakaona murungu wechikadzi uya muridzi weNew Branch nevamwe vaivepo vakaita seko kunge vari pameeting vachitaura zvebhizimusi asi zvichita kunge vane munhu vanoshandira avanototyawo. Vaitaura kesi vachiti ane chiedza chiri kunyanyopenya uyu ndeupi tichitore. Murungu wangu aitukwa nevanhu ava achinzi vakatadza kutora chiedza chanew waitress kureva ini. Ukanzi taida aite umwe wedu taizobhenefita asi tichimupawo nekuti anotikwadzisa ane simba rakawandisa hashandisike naye. Ndakazoona tiri parufu paine mukadzi
ainge ari kuitirwa celebration. Macolors edoko aiva red, white neblack. Ainzi ainge ave new millionaire of the town. Pakabva paiswa coffin. Mavhiri akaturikidzana into grown up dead bodies of men in their late 20s. Vanhu vaiva apa vaisachema, vaifara. Ndakaona murungu wangu ati iye aisponsor mhemberero iyi. Akandidaidza akati ndizvo zvainge zvakaita upenyu hwako izvi. Dai wakabvuma kuti kuita zvataida, ungadai uri multimillionaire. Vaizofirwa nevanhu vako vakomana tu kana wazoita vana vakura. It's a token of appreciation to the society. Pandakamuka paive nemessage mufoni from murungu achiti good luck, sorry it didn't work out. Kana pane chero chandinoda ndimuudze, she will help. Mwari anondishamisa, akandinunura. Ndakapotsa ndapinda musecret society. Vaida kundirombesa asi zvakaramba. Reminder, vanhu vanofunga kuti zvemushonga ndezvevatema chete. Zviriko kuvarungu, vatema nemamwe marudzi. Ngativhurei maziso. Tingangove innocent pasipo, unobatwa nyoka mhenyu. Mazvita tete. Inyaya inoratidza ukuru hwaMwari. From the word go vari kuratidza kuti pabasa vakasvika. But unotoona kuti Mwari angava anavo from the word go. The previous night, vasati vatoenda kubasa, she dreamt of the manager lady. Unoona kuti zvose zvakaipa. Ende handinoona kuti vakazotanga kunziko kuzoona munhu akapfeka triangle, wati masheu machi zvekumvura ikoko. Varongotira kuti you need to be alert. Mumabasa umu unosanganiswa nevanhu vakaipa. And I don't want to lie, dzimwe nguva hatidi kuita vanhu vari superstitious, asi manzwa nyaya iyi. Mwari anotiratidza, God speaks to us in many different ways. Before watoenda kubasa worota, pavakasvika vakafila kuti munhu handifariro, vanhu vanobata mishonga vanenge vachitoona chiedza chiri pauri kana kuri kuti uri munhu anonamata mumweya nemuzvokwadi. Mwari vanotida. Mwari hanzi God does not allow things to happen before he speaks to his children. Vanotokuudza kuti apa pakashata. Kaizi nyaya yandisiya ndichitya fani. Sima kuseni ndati ndichimuka ndaona pafoni pangu pane message iyi ndaitumira zvikanzi vatete honai soko ramunogara muchitaura. Regai ndikuisire message iyi muione muvedze, especially muvedze English. Let your English battery come in. Chiisai battery rechirungu because munofaneka accent. He sounds English. All right. Just over 2 weeks ago, I lost one of my closest friends. He was traveling in Thailand and he got into a moped accident. And honestly, the last 2 weeks have been rough, but what's really messed me up the most is just seeing how much his mum and his sister have had to struggle just to get his body back to England. Like, the embassy told her it would cost like up to like 15k to like the whole process just to bring his body back into England. And just watching, and obviously she hasn't got that money to hand. So just watching her stress and cry and just panic about the thought that she might not be able to bring her son back home for closure, it's just heartbreaking. And watching that unfold has just emphasized to me so much more how important money is in this life and the next. People always tell you that there's more to life than money. And yeah, that's true. But money's the sole reason as to why a mother hasn't got a chance to grieve her son properly yet. She's out there dealing with calls, bills, paperwork, and just stress when she should just be mourning her son. And all of this stress could have just been resolved within a few minutes if the money was there. And it's just crazy, man. Guys, tazvinzwira mwana ari kutaura kuti money, dzimwe nguva toti money is not everything, but dzimwe nguva kurongeka nemari zvinhu zvinodiwa muupenyu. Mwana akaenda kuThailand kuholiday, munhu ndokufa, hanzi paidiwa 15,000 repatriation. This is not the case. This is our case. Tese ipo pano tose munoziva here kuti hanzi we think we have time. Tine time yatinozvipa isu kuti next year 20 years from now ndei chitosota. Usingadozivi kuti unenge usisipo. Ngatigadzirirei upenyu hwedu. Ndiri kuti kudii? Ndiri kuti ngatipiwei quotation from diaspora insurance. Please disturb me. Handina nezuro hapana kana munhu wani akambondibvunza nediaspora disturb me. Ndikasiya link iri muzasi mucomment section, iklikei link iyoyo anditi mofila in my details. We'll speak, let's talk about this. Kana kuri kuti muriko kudiaspora, ndoziva kuti muri kudiaspora. Vana mama vedu dzimwe nguva mama vane vachitogara mumba inobvinza, ende kazhinji kacho vana mama vaisi macomplaints vanonyarara. Anditi ngatisei vanhu vekufabza tisire vana mama internet tiimprove my lives emaparents edu. Unorwa kurwadza wachiona mai vachigara pamba panenge pasina kana mugodhi, panenge pasina kana solar panel.
Uchitarisa, I was talking to this friend of mine, a very close friend of mine. Did you look at you? You are up there. Munanenge ari up there mu corporate world. Mai vako havana kana sola vanokumbira kuchaja pa next door. Huh? Ngatigadzirei maparents edu pekugara nditi. Ngatirenovhetei dzimba dzedu, katipendisei mumba medu, mudzimba dzedu muite munyowani. Fabza iripo vanokuisirai matiles, vanokupendesai dzimba, vanoripeya marufu. Hatiti kuti vabereki vedu vafile comfortable ende hanzi kuromba kuhombe kuitira vabereki vedu zvakanaka. Muchaona mari vanoenda kudurura mablessings. Honor your father and your mother so that upenyu hwako huendere mberi ugowana makore akawanda kurarama. Jehovha vagokuwedzera kukukomborerai. Handiti tinokutendai guys. Izvi zvipati tiri kuita zvekufambisa. It's not like mari yacho nditumburi nayo handidorina. Asi ndoziva kuti mai vangu vakafunga vakati Jehovha vaione mwana wangu mika ndozviziva kuti Mwari vanhu wakutema kwavo. Mwari vagotikomborera vagotipa zvese zvatinoda. Saka ndiri kungoti munhu wese efabs atisei mastarlink atirenovhetei dzimba ngatisei matiles ngatigadzirisei marufu anenge achilika. Izvezvi rain season iri kusvika nditi vabereki vedu vange vari comfortable. Guys, tinokutendai nekuona kwamaita episode ino. Mwari akuitirai zvakanaka, ndinokushuvirai zvakanaka. Tichadzoka zvekare. Tomorrow is a Thursday and the plan is toda kuita china chemadzimai. We need to start that. We need to start talking about china chemadzimai. Pane vanhu vakawanda vanogara chimbotaura kuti tete Glory munomuka makageza asi chero kwai makageza lipstick ndeyepepo zvaichinji izvi ndoyoga ndajatohla. Asi toda kutaura kuti how can you become this woman who's always dressed zvakanaka, on point, elegantly dressed, munhu anokomanda. You need to command respect. How do you do that? Saka mangwana munhu wese china chemadzimai musarega kuona episode iyo. Tinokutendai guys nekuona chirongwa kwamaita. Mwari vakuitirai zvakanaka. Todzoka zvekare. Ndatenda. Bye bye.